TV zvatanga manje muri yeZimbabwe ndadzoka nema-updates manyama. Tiri kuti mutambo watsvuke ropa. Unoziva kuti dzimwe nguva tinenge takakula down tichingotarisa mumastreets mune chii. Nhasi ndauya nehombe iri kuvhurwa yekuti kana imimi kana ukada kuzvifungisisa uri ipapo unogona kuona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Dati mutanga mambonzwa nyaya iri panapa mundiudza kuti muri kuionawo sei. Chamisa is stopping the revolution. There is no revolution in Zimbabwe. What's Chamisa? How to stop a revolution? The revolution is going to get and it's a revolution. You think that's it? It's going to get and I'm square. What's that one? Is the square? Something. I'm sure that is a square. There is no revolution in Zimbabwe. What's Chamisa? How to stop a revolution? The revolution is going to get and the only revolution you think that's it. It's going to get and I'm square. What's that one? Is the square? Something. I'm sure that is a square. aiwa muri kungozvinzwa zviri kutaurwa. Inini muri yeZimbabwe ndosaka ndichiti pandotoya panapa tichikuti mutambo watsvuka ropa kana tichiti hazvina kumira mushe paya. Chandoziva ndechekuti a lot is happening currently kuside kwedu kwanditi zvakawandisa zviri kuitika kutipot country yedu iyi zvekuti kana izvezvi imimi makada kana kuda kuzvitanga kuda kuzviteedzera munoona kuti totanga kutooma matemukanwa nekutoshamisika kuti ko why is it zvinhu zvakadai so zviri kuitika panguva iyo iyi yakaita seinei. Panapa tisati tapinda munyaya kuti tionesane zvimwe zvizhinji zviripo zviri kuitika. Ndotingoziva kuti kana uchingori panapa iwewe uchiziva kuti unofarira advocate Nelson Chamisa, show me the signal. Izvezvo ndavhura comment section, ita kuti ahoi mucomment section timboona kuti uri kuzvifarira zviri kufamba sei. Kana uchiziva kuti iwewe futi uri kuside kwamudharageza whatever unongodedzera kuti pamberi nechi nerevolution amene kuti unenge uri side ripi. But inini zvangu pane nyaya iyi handisi kuda kuti nditore kutanga ndoda kutora side because the most important thing chatofanira kunge chichiitika iko zvinezvi currently kunyika yekwedu is kubatana chaiko chaiko kuti zvinhu zvese zviende kumberi. Kana tichada anything chekuti tazonza tazodai so izvo kana kuti zvinhu zvese zvatakazomboronga papa zvakazodai so paroda kuti vanhu vambotanga vambobatana kubambana chaiko chaiko. Right, pane nyaya iripo iri kunyanyotaurwa navanhu vakawanda because ndakaona apa pamashure apa vanhu vainge vachitaura kuti zvoni zvichafamba sei panyaya dzeelection zvakaitika zvimutaura zvakavharana chaizvo because inini ndakatombobvunzwa nomwe munhu achitaura kuti ndakabva kuUK kuti ndiuye kuZimbabwe ndichivhota kuti ndizokwanisa kuzenge ndichidzokera ndichita sei, achitondiudza macosts akakosta but achiuya kungonokasta one vote rake iye asati ndakatokwira ndege kuda kuti one vote rora rakakosha. Saka ndakatotanga kuweka kukosha kwethat vote ndobva ndaweka nevamwe vese over 2 million vese vaitaurwa vaiva ndikati mavhotsi ese iwawo zvechokwadi akakosha. Tototaura here kuti zvechokwadi zvinhu izvi zvatovharana chaizvo like seriously like munotaura kuti zvinhu zvaizvo zvotonzi zvakaperera ipapo. So ndiri mumastreets ndichitenderera vanhu nyaya yayo ichipisa ichitaurika nezvayo pachipopotwa pachiita sei ndakazongojumana neimwe nhingirikini yaitaurwa naadvocate Nelson Chamisa because a lot of people watati saka izvo so takuita sei takumhanya nageza kuti tizoona kuti zvinhu zvichanaka. You know it man, zvichanakira pana zvichitaurwa nageza kana kuti zvichanakira because Chamisa akatadza kana kuti toti paroda kuzouya mumwe munhu ari kuita sei. So actually Chamisa akatopindura pane nyaya iyoyi yaibvunzwa that question akati we must fix the 2023 disputed and rigged votes. Zvimwe zvese idrama and we have no time for any such nonsense anymore. Ndo respond yakapiwa naadvocate Nelson Chamisa. I know kuti a lot of people haina kupfura nekwamuri vamwe makangoignore but pe yakatotaurika vamwe hamuna kuda kutombonyatsoda kuzvisa musoro kuti chichi kunyatsotaurwa kureva kuti nyaya ikunzi haina kupera how ipo patoronza vamwe vanoda kuenda ku2030 vamwe vanoda kuita election vamwe vanoda kuita senyaya hombe iri kunyonetsa ikuti nyaya unzi mareforms aufa munoti kudii nenyaya yemareforms because ndo nyaya yanga iri kunyanya kutemesa vanhu musoro because kuanzwa izvezvi zvimwe zvese zvine zvitaurwa anenge ari mahwani. Pane imwe futi vaitaura kuti correct, we did everything humanly possible. You also
saw how ZEC conspired against the citizens to withhold ballot papers and stop hundreds of thousands from voting. Pepukai changamukai cause ndopatinziko imimi mune chimwe chii chamakaita here. Vakapindura futi vakati imi hamuna kumbobirwawo here kwenyu chero mune jurawo nebugler bars, hamuzive maitiro ematsotsi here. Because kune vanhu vaibvunza maquestions kuti aiwa imi makataura kuti zvoni this time zvinhu zvamukwanisa kubirwa mucharamba muchingorova muchatongosvika muchitongopinda movha marova walk over motoenda makadaro zvikanzi aiwa imimi kubva muchikura hamuna kumbobvira makabirwa here. So pane nyaya iri kutenderera neizvi zvimwe zvazvichitaurwa izvi zvokuti inini honestly I can't comment on that. Ndatanga ndakaplaya panapa it's something chekuti unosaba kushamisika kuti izvi zviri kuitika here because inini honestly speaking ndatora time yakareba ndichinyatsoteerera that phone call ndichida kunyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika because these days zviriko it's possible vanhu vari kungoclona mavoices neAI zviri kuitika honestly speaking. Saka ndanyatsotora time ndichinyatsoda kunyatsoteereresa kuti ndiyo AI yacho iri kungoclona mavoices here pandiona kuti masimilarities acho awanda ndobva ndazoteerera kuti kana iriyo yaclona voice iri paconversation pane 2 mavoices patotorwa pakoyo iri kutaurika because a lot of people will be like but iwose wasirire papo but ndoda kunyatsoti tidzoke pane nyaya iyi kuti vanhu veZimbabwe vacho vari kumbonyatsowo kuti kuda kuti kudii pane nyaya iyo because ndoziva kuti vanhu munenge muri busy kuda kuzotaura kuti ayo iyi nyaya iyi haisi kunoperera pane ngirikini papa pane nyaya dzacho ipapapa right. He should be campaigning right now and for some reasons he blocked me. I'm trying to help him and he has all emotions he can't move past mashoko ari kubva kune mumwe munhu kuti aiwa ngaatotanga kutongirikina izvezvi kukampena izvi. It's like atiti vamwe vati ipawo vamwe vanhu mukana zvinhu zvokuti vanhu deep down they know kuti they love this guy, they love this man kuti aiwa iwo pinda chiro zvakaoma kudaro because hapana chinombonyanya kushamisa apa like izvezvi tiri kuona vanhu vari kuZANU-PF they are saying kuti ngatisvike 2030 namudhara wedu handiti ndo zvinhu zvekutaurika mastreet izvezvi atoti aiwa isusu 2030 tinenge tina mudhara wedu tichingorova 2030 namudhara wedu handiti. Saka apa vari kutaura kuti 2030 ngatipindei ipapo vanhuwo ndo vari kubva vataura kuti aiwa iwo kana ukataura kuti 2030 munopinda nauyu vakuti uyu wedu uyu kauyu toda kuendawo naye toda kuti iye ndiye ngaite se ngaaramba ari wedu iyeyi ndo nyaya imwe hombe iri kunyanya kupisa. Vanhu vari kutaura zvinhu zvakawanda because ndikuona vamwe vachiti Nelson is a liability to Zimbabwe. I don't know kuti azoita liability papi honestly handisi kunyatsonzwisisa but inini ndakaona munhu anenge achitry the way anotry nayo iyoyo and chinoitika pamunofollowa munhu baibai muchimuteera muchiti tazvipira kuti toda kunovhoterewo munenge matomuda nezvaari izvozvo. There is no way pekuti anozotanga kuda kuitirai zvimwe zvo zvamunofila kuti ndo zvaanofanira kunga iye achiita zvaanenge asina capacity nazvo like maZimbabweans izvezvi so havadi kuinzwa nyaya iyo yekunzi kunovhota havatodi kana kutoiteerera handikuzona but iye ndo nzira yaanobhiliva nayo kuti ndo inokwanisa kushanda kuti zvinhu zvinake even though pasina kana kuti anything chinokwanisa kubatika chinenge chiripo but iye that's what he believe kuti aiwa isusu tikanopinda takadai so tikanovhota zvinobatsira handiti ndo nzira yaanoziva iye yaanobhiliva nayo but it looks like mazimba manje havabhilive iyoyo and the funny thing ndezvekuti kune vanhu vasina kumbobvira vakatombofambira nyaya dzacho idzodzo kana ka1 munhu wekutoti haana kana kutomborejista kwacho kana kuti akapedzisa kutoita zvekuvhota muna 2008 unomuona achiti kucomplaina in these days kuti aiwa but iwo pape ukazoda unotoda kuti umwe munhu pakaitika zvinhu zvikaiti uyu anga angori muSouth Africa haana kumbobvira atsika kana muZimbabwe uyu anga angori muUK haana kumbobvira atsika kuZimbabwe but unomuona ndiye anenge ari number 1 haasi kumira kuswera achingoataka kuti iwe but ona kana ivo pari kunzi even pabiwa paitwa sei handiti wakarambidzwa here kuvhota iwo zvokuti tomboti vese vanhu vese vanenge vachihaipa munhu vachidai so vakarambidzwa here kunikira same applies kuna mudhara geza wacho izvezvo vanhu hobho vese vari kumuhaipa kuti mudhara akaipa mudhara akadai so mudhara zvinhu mudhara habo mudhara wedu handepa kuti musi akadedzera 31 March here ndiani akabuda akati ndoda unosapota mudhara hapana but vanhu vanongobuya zvitaura kuti ayewa mani mudhara iwo but iye paakatodedzera izvozvo unongoona vanhu same people ivava vari muUK vari muchinchi havana kumboda kumboswera kuda kuti tinyazotora kuti chinhu chacho kuti chiitwe serious vaingoti tamirira kuona kuti vanhu vaenda vangani kwazorohwa nani kwakatosungwa vamwe vanhu zveshuwa ende chachitori chokwadi kuti kune vanhu vakatosungirwa nyaya idzodzo but ndiani akazoenda achiti aiwa ndoda kuti ndinobatsira kuti vanhu ivo vabude munhu anobva anozvivharira dhomba make saka these days manje vanhu vangwara mapoliticians acho
akatongwarisa kutodarika vanhu vacho vamuri kuti vangwara because vanhu hapasina achada one vanhu havachadi kufira mapolitician hausimbofe izvezvo ndotogara ndichitotsura mwana wakawanda kuti usambofa ukavenga umwe munhu because of a politician usambofa ukakwadza kana kuda kurova kana kuuraya mwana umwe munhu because of a politician and tarisai good example pana Mugaba akabva pachigaro akafa vana vake ndo vakasara vari kurarama life iri bo iwewe ungori rompe urompo hwako hwaunaho uri ngokontinya naho ihwo. Those are the issues zvimwe zvatogara tichionesana nevanhu but tiri panyaya idzodzi dzese idzi dziri kutaurika dziri kutendereredza panoda kuonera kuti poitwa sei but nyaya muchidimbu ndo zvatiringotaurawo kuti there is a leaked phone call iri kutenderera iri kunzi its advocate Nelson Chamisa ndo zvavari kubuda vari kutaura and muchidimbuwo vanhu vari kuti zvakazonyatsofamba sei pana Chamisa ataura kuti arikuda kugadzirisa nyaya yeelection ya 2023 ndo yaakutaura kuti hatingamboite move on pane ipapo why because ndo nzira yaanobhilivha kuti ndo inokwanisa kunosunungura nyika kunobvisa nevanhu ava. I understand kuti tese tine zvinhu zvakasiyana-siyana zvatinobhilivha unobhilivha kuti hazvishandi iyana ndo zvinoita sezvinoshanda saka kuti vanhu vese vanomuda vanobhilivha nenzira iyoyo kuti this one inoshanda koitawo timu rimwe riri kuti rerevolution iri rinenge richimhanya namudharageza nanani vanobhilivha mukuu nekuita mademonstration kuda kutoita zvehondo chaizvo that's what they believe but what is needed ipapapa kubatana because vanhu ivava vadai vakakwanisa kubudikira mazuva kana anenge achitwa election pepe zvinomeka sense manje kuti avari kudedzera kuti iwe haupabika apa takatogarira zvese tatodidididi then vanhu ivo maefforts iwo akasanganiswa at the same time zvinokwanisa kushanda because chero pakanzi paitwa iyo kuu yacho hapana mbofe pakaiswa opposition leader kuti ndiye akutungamirira hazvife zvakaitika ende vacho kwakaita ningirira vanoramba vakaprotecta their revolutionary party hazvife zvakachinja futi vanenge vakaprotecta ZANU-PF yavo ava veopposition vanozongosiyiwa vari pachena ndonyaya iri kutinyaya kuti tisa confusion pazvese ndo pane noise dzese kuti aiwa 2017 makatitamba 10 not handimi kuzviona saka zvamakatamba 10 not pa2017 aiwa apa tichabvume kuitiswa ndo noise yese yamuri kunzwa iri kutenderera kuti mwari kubuda chati sati chero vakasakomenda vamwe vakakomenda that's how it is atichada kuitiswa zvatakaitiswa kumashure even pakaita kuti demonstration yamudharageza iite se inoflopa honestly ngandikoti yakaflopa that's true that's facts right yakaflopa why because vanhu vanga vakukwata kuti aiwa tinoitiswa futi zvachi ende zvinhu zvazvo zvanga zvisiri nyatsori clear kuti alright kana tikada kuti toda kumhanya kuti tinhinginoyi ndiani umwe ari kuzouya ari ipapo ende zvichange zvakamira sei zvinhu zvese zvaifanira kuti breakdown zvoonekwa so that vanhu vova nemotivation zvaiva zvokuti todaita zvinhu zvedu zviri strategic haizosvike kupusha vanhu kuti vade kunzwa kudaita zvinhu it's better kuti chero vanhu vakadaurawo makaunda but kana chero paketwa kaunda munhu wese achiziva kuti we're going to do this but kana ndikariska kudai so mangwana ndichamukanda nebasa zvemademo izvi unotomuka ukaenda but ziva kuti kuenda ikoko unogona usadzoka unogona kutofa but wariska kuti alright for vana vako vachasara vari vapenyu because imagine kuti uri kuudza venda ari kutorarama nehand on mouth ndiye anenge ari breadwinner mumba kwake omuti uya tipinde muroad tiite demo anoweka kuti alright inini ndoda kuita zvamuda ndiite izvozvo it's okay I can do that now anditi ndinoda kuti ndizviite but problem i1 vana vangu mangwana vanosara vachidyei ndo maissues anotanga kunetsa iwani ukatoshaya zvekumuonesa munhu iyeye ukatadza kumuconvinza you don't expect kuti munhu iyeye anozobudikira achinzi aenda auya munoti tatomuona achimhanyisana arimo murodhi hazviite anotaura kuti aiwa because handina kujekeserwa kuti ndichabhenefita chii mangwana ndichazoita sei ndo panotanga kunedzera zvinhu zvacho but munhu akaconvinswa akaoneswa kuti aiwa iwo pauri kutopinda apa mhuri yako tototanga kudai so ende iwo wacho toona graft kana ukafa chiro mupanha wako chero ani zvinodidididi because kune vamwe vanhu vakati hondo inotakadwa nhasi zvese zvezve kumashure dzakamboitika kune vamwe vakatofira mahara up to now izvezvo totanga kuti hama dzako tichonetsekana futi kutoti tomaona kupe mabhonzo avo ninga akafira kupe vaneta nekutenderedzwa mudzinganga nemudzinganga so those are the issues zvimwe zvine zvida kuti zviitwe tobva tadzoka futi pane nyaya yacho yaadvocate Nelson Chamisa inenge chinetsa kuvanhu vanhu vanenge iwo zvokutaura tiri kuzvinzwa zvokuti election zvozonodai zvonodai tambotirai kuda kuti tivanovhota uchaita sei what are you going to do ukarigwa ndo zvinhu zvezvinobva nzi tikuro strategy ambiguity vanhu vambva ngoti aiwa but kana zvakavanzika mukuru tiri kuenda kupi wakawandisa mastrategy zviri nani strategy ikasvika kuvanhu vanhu ndo simba racho chero pakada uzorwa mamwe makaona take unofanira munhu amisika kana akatotanga kutojamuka akutoboiler brain chero akatraya kuita sei hazvishandi because information inenge yasvika kuvanhu
That's what I believe zvangu muri Zimbabwe. I am the nyaya metishi, and I think ndapedza nemi ndataura nyaya yacho ndanyatso kuonesa nemi zvandinoonawo zvangu pane nyaya dzevaviri ava, team Geza neteam Chamisa. I think panoda kuti pange pachiningina chinhu one at the end of the day panofanira kuti chiti pashande iri one voice. Avanobhilivha zvavanobhilivha, avanobhilivha mune zvavanobhilivha, ndo zvinogona kuita kusiyana. And ndikuona kuti mazimbabwe mazhinji vari kutoti ngandei nechi tingonotanga kunorwisana, vanozvida zvekurwa mazimbabwe, but so far vakurwa havo nedata mazimbabwe normally they think kuti vakangotaurisa vari kure ikoko zvinokwanisa kushanda, but kuzoti shuwa yepaground, because makati komanda wacho aripo paground, mutara wacho hamuchabatike, but ataura kuti chibuda imuindi. Anyway, ndo nyaya dzacho dziripo. Ini ndangopfura nepanapo kuti ndingokuzivisa izvi zviri kuitika background, izvo zviri kutemesa vanhu musoro, so that imi munozoziva kuti munodecida zvipi zvamunenge muchida zvacho ndezvipi. So without wasting much of your time muri Zimbabwe, ndoda kungozivisa vanhu vari muSouth Africa kuti kana uchida kuregisterwa company ubva FNB business account usina work permit kana study permit, zviri easy. Bata education research yana own anokwanisa kuvhurira zvinhu izvozvo. Ungori nepassport yako iyoyo wakapinda nayo paborder yori kudhindisa madays iyoyo, mubate taurai naye zvese, the rest is history. Unenge watosorovheka problem dzako. Thank you.